no ajinji. Alright. Even mama wacho anotuka vamwe. Mm. Ane muna arasike pese. Alright. Ndo danger imuno. Okay. Ukangobata ka engo kadike kuti akagona chakati. Mm. Akazonyepa zvimwe zvinhu zvezva kwauri kune kuri kugona because wakatomuda. Alright. You see, mm. I always give this example. Wachi yangu ika stick pana 10 to 12. Mhm. Dzinombokwana. Ukatonibvunza na 10 to 12. Eh. Inenge iri right but iri wachi yakafa. Alright. Eh. Sa dzimwe dzacho wachi dzedza kafa but unongodzisvikira zvitaura nguva chaiya. So you need time. Alright. Yeah, with time you can tell kuti ha saka tiri right. Alright. Mm. Alright. Alright. So tikada kutarisawo zvakare. Pane the likes of vanhu akaita sorry enda kuita senotal master but master awaka azviri pachena vanhu vari tongori pa social media vasiri pa social media ni sutotora master awo. Alright. Eh, the likes of ana prophet Madungwe tingati vane pavanotomboita zviri right here because musatambe nekuenda kudenga muno mwari ende yeah. Nekunogocha gocha namdhara ende nuchidzoka. Yeah, with Madungwe, Canada is zvanga zvichinzi zvinoitika. It was not necessary for public consumption. Change the case now. Alright. Ukazvisa public in a comment section. Alright. Ndi vane zvavanofunga. Mm. Saka danger yake ndeyekuti zviri personal zvake. Mm. Ndo zvanoda kuti atrend nazvo zviri specially zviri very sensitive zvekudaro. Alright. Ndaenda kudenga ndaona mwari tazodya ndaita birthday. At the end vanhu vanokutora sa comedian. Kana kuti munhu arongotsvaga kungoitawo mbiri. Yorei. Kune zviri personal mukuna mata. Zviri meant for public. Mm. Ukazvisa ku public watokanganisa program yacho yese. Mm. Alright, kure kuti pane zvimwe mimi zvamuno. So maybe antenda zveshua. Mm. But ini ndo zvidini. Nyika ino zvidi kuti aende. Mm. Sa iye kana akuzvidzorera kunyika kuti ndaenda kune kuzodini ndo panobva ma problems. Alright. So kure kuti mimi semunhu wamwari, semufundisi. Mune imwe nyika yamunotomboenda but hazvine munotokwanisa kuzvipatsanira kuti is and kwanza kuzviendesa kana muchurch ndezvangu namwari. That's true. All right. With wisdom you must come to such a level. Mm. Yekuti une zvinhu zvaunoziva kuti izvi mwari vari kuita neno on a personal level. Moses gwenzi rikapfuta kwaari mwari vakataura naye pagwenza hana munhu achavheta kuti kana une calling rakambopfuta. All right. Kune zvikoi personal so so zvinodiwa mushumire. All right. Kuroti dzimwe dzenguva so muri kuti dzimwe dzenguva anogona vachitoenda. Vachitonoita zvese zvavanenge vachitaura. But par kuzviisa pasiripo.